Samanyanga. Aiwa kama zvone nawo kwamhuri yeZimbabwe ndamboedza ndambozama ndadzidziswa panapa nasekuru CHAMINUKA kuti kaosho dzinorohwa sei. Ndadikitira. Paula anotara kuti pandakaendapo ndakaita saivo ndo zvinoitwa anditika ndasangana panapa nasekuru CHAMINUKA vanova zvekare nzou samanyanga tiri mudare ravo nhasi unoyu kuti tinzwisise zvizhinji zvavari kuita kuti tisvike panapa. Aiwa takanzwa nevanhu vachiti akomana hamuna chamati maona mukaenda mukanoona sekuru CHAMINUKA vari kubata maneka zvavanobatsira vanhu nazvo zvakawandisa. Nhasi hatisi kuzokurukura zvese asi tichabata zvimwe zvacho. Indonzi simbi yebasa. Ndina mukanya Brighton pakamera apa regai tinzwe kuti asekuru isa chakona kuisa maoko katakabata mamicrophone makadikwa asekuru. Ndiri bawala ndiwe mzukuru wangu. Aiwa tinotenda. Inini ndiri mukanya. Ndati ndimbosvikawo nhasi kumatare kwenyu kuno kuti timbokurukura timbonzwa kuti zvakamira sei kuno kunhasi uno. Aiwa unogashirwa mbire. Tinotenda. Nekuti CHAMINUKA munhu wevanhu vese. Ndiwe pasi rose vatema kuti munhu wese anomugashira nemutupo wakanougashira. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndichitanga hurukuro yanhasi takambo chamamwe mavhidhiyo atakaita nemi aripo paZimbo Live apa asi ndakandida kuziva kuti timbodzokera zvekare kumashure zvishomanana kuti vazukuru vari kutanga kukuonai nhasi uno pamasaisai dande mutande ava vangada kuziva kuti imimi kuti muzotanga kuita basa irori kuti tizonze pana CHAMINUKA apa zvakatanga sei. Ndimi CHAMINUKA here watinonzwa munhoroondo dzepasi rino dzenyika dzimu kana kuti ndi CHAMINUKA chizukuru kana kuti zvakamira sei ipapo? Ini ndina CHAMINUKA kana chida CHAMINUKA imhepo. Mhepo isina mutupo, isina kuberekwa, isina amai. Kuti ndio mhepo yakagara pandiri yaigara pana pasi pamire mwana wako arwizi pamondorapa. Anove ndiye akagarwa nemhepo akapinzwa mudungwiza munyika yaMambo Seke. Mambo Seke ndobva agashira vaCHAMINUKA nokuti okinga vari chipanga mazano uye ari munaisi wemvura. Kuti Mambo Seke akagamuchira kuti aida kuti nyika yake irambe ine dova kuti ini ndini CHAMINUKA. Naivo maseke ivavo ndakatofamba navo mumusha mavo munyika mavo ndotofambamo vanotondiziva vari kufamba nhasi chiroma pari kutonga ndotondiziva ndakatopinda naye mudungwiza. Ndisati ndapinda mudungwiza naye omwe svikirwe iri munyika make rinonzi Motsi Sekemutema akanga akatakurwa nemotika nechiguruguru na Tichke wemutupo wetembo mbizi. Mota yavo yakanyura mumvura pandakanga ndiri inini yanyura mumvura mota. Akandikumbira kuti vakuda kuti mutibatsire kupusha yanyura mvura ikamira ikaenda kunze inomuka. Handina kuramba ndakasimba nenda pamotika paye pakabuda homwe yamutema ndakabva zvasangana ndobva ranzi aiwa nhasi ndakuona iwe Seke ndakuona ngadzokere parungano tiri mumvura. Matara akaitwa kusvika matara apera kuitwa emhepo aida kuti aitwe nemhepo. Mhepo dzabvumirana kuti ngadzokere kare rataita kare tifambe rakare rataita kare. Nhasi ndakuona asi ndakuzivana taonana nhasi ndikachidzokera pakare. Tapedza mazwi apera kutaurwa mota yana kuzopushwa mumvura yakabva yamuka ndobva yabuda. Atichike muridzi wemotikari achikara motikari iyoyo kanga takora homwe yamutema yaiseke mutema ndobva akatora kumire repondo tobva titi vakuru munotenga fodya tobva taparadzana ndakaita mwedzi inokwana kuita mina
vasati vadzoka pandiri vakazondiridzira runhare vakati mombo tingakuwanei sei, toda kuti tikuonei. Ndikati aiwa makasununguka, chero nguva handina chandinogadzirira, uyai munditore. Vakauya vakanditora ndikaenda navo pabanya patateguru wavo, tikabva ipapo pabanya patateguru wavo tikabva tapinda mudungwiza. Vakandikashira zvakanaka. Tiri mudungwiza imomo ndipo vakandipa anonzi Stanley Chimanikira anonzi ndiye mambo Maseke asati agadzwa. Zvikanzi uyu mambo tada kuti imi mambo ndo achiwe mudonzo wenyu, tsvimbo yenyu muchataura mazwi. Ndikati zvakanaka, vachimupai masimba eruzodzo kuti aite mambo wenyika ino mukwane kutaurira. Ndikati zvakanaka, ndikatora dehwe renenge ndinaro rembada ndikamusvirika pamapendekete, nanhasi ndiye mambo. Ndikafamba naye vachienda kufambira nyaya dzeushyu dzavo, ndichienda naye kumatare ikoko. Panenge pamunetsa aiuya andibvunza, ndomutaura kuti itai so. Ndichifamba nemuzukuru wake, muzukuru wake Aaron Magrazi anoti nhasi ndiye Ajinda Maseke. Ndototi aiwa timeenda kuseri kumiri kwetara uko. Timbonokumbirawo kuti apa patsutsuzunuka tinokumbira kusvika anzi chauda mapikicha ako uite mambo. Kuti ndine chaminuka. Saka ndini chaminuka. Nekuti ndoto nezvizhinji zvandakaita mukati menyika. Mvura yaramba kunaya munyika. Ndakatendera munyika munomu. Tichifamba matunhu akanga akasiyiwa mukombe wemvura naachaminuka vari pana pasi pamire inokwana mukombe 12 yemvura. Yanga iri kumativi mana enyika muno muZimbabwe. Yakapawa madzishe. Because hakuna mambo aita mambo asina mukombe wemvura. Nekuti kana akata mambo asina mukombe wemvura, mvura ikanetsa muri inotuka iye mambo. Saka mambo atida masimba emukombe wemvura obva kuna Chaminuka. Saka Chaminuka anga akapa mukombe wemvura 12. Kuti ndo master zvakare anowanikwa pana Chaminuka 12. Mazita 12 anowanikwa pana Chaminuka. Mungadonongora here muchidimba? Ndinogona kuti akwete kwarangarira asi handitaure ese nekuti mava matsotsi vati kana vanzwa ndingafamba kuti ndiwe Chaminuka kuti ndichataura mashoma mhindu dzepasi Nyamute Mudavanhu rimwe rinozivikanwa nevanhu ndinonzi Tsuro ndiye anzi Chaminuka. Ndaguma ipapo. Tinotenda sekuru. Tiri kudzidza pane zvamuri kutidzidzisa nokuti imi ndima makataurirana muri muno Maseke muchitaura kuti hatidzokerei pane zvakare. Handiti ndingada kuti pamuri kudzokera pane zvakare ipapa chii chakambenge chaitika kuti vanhu vasazonzi havasisiri mune zvakare? Zvakanaka. Pakaparara homwe yaMambo Chaminuka unowe nhasi ndombe peri pandiri. Vanhu vakanga vasisina kuvaiwana mazwi, vakanga vasisina aivaudza zvinodiwa kuti zviitwe. Kuva kuti kana mhepo yakanga yauya vanhu vakuenda kunoudzwa zvinodiwa kuti zviitwe nemhepo kuti vapenyu vagone kurarama panyika. Kuva kuti akanga achirayira paitorwa mazwi dzisio chipiwa kumadzimambo vaipiwa naChaminuka nekuti ndiye mutungamiriri wevatema vaChaminuka. Tinotenda. Zvino tingazopatsanura sei isusu vana vazvino kuti wandasangana naye uyu ndiye Chaminuka chaiye nekuti umwe ari kuguruva ari kuti ndonzi Chaminuka, umwe ari Maseke ari kuti ndonzi Chaminuka, isi tiri pano muri kuti monzi Chaminuka. Ndikaenda kuChiweshe ndinoona kuna Chaminuka, ndoenda kumabiribobi uko ndinoona mwana achinzi Chaminuka. Ndinoziva sei kuti uyu ndiye Chaminuka? Mambotaura kuti Chaminuka imhepo. Saka mhepo iyi inosarudza painongoda kugara here kana inogona kugara pavanhu 12 here kana nguva imwe chete? Waita zvakanaka muzukuru wabatsira nyika. Chekutanga mhepo yaChaminuka imhepo ine rudzi rwakatenga kubata mukati menyika ineyi. Kuva kuti mhepo inotonemba yainobata kwete dzese. Nhasi kana inini homwe yangu ino inoyera nzeusamanyanga. Ana pasi pamire kana pasi pamire ayera nzeusamanyanga ari 100 regorekore. Kuva kuti inini ndiri 100 regorekore kuti ndo mhaka zvakaringana kuti sesa izvozvo. Uye mhepo kana ikanga yagara inoenda mudunhu mayakanga iri ndo mainoshandira. Ndoko nhasi ndiri madzimba waanaya kuti matongo aChaminuka aifamba achibva Pitirisi uko oenda uko odzokera oenda Maseke kunotaura magurona Mambo Seke kuti nzvimbo yaifambira Chaminuka. Kuti ndo chikonzero nemhaka ini ndiri muno munzvimbo yeMaseke kuti nzvimbo ino ndeyaSeke. Kuti mweya wakati ndinogara Maseke ndigoita mabasa ndiri Maseke. Handina kumokwa ndinoita mabasa kusiri kunze kwaSeke.
kuti ndo makanga muchigara Chaminuka. Majekesa ngatichitarisai manje kuti imimi kuti muzoziva kuti homwe yenyu ine zvinhu zvakaiswa pairi zvekuti zvigozobatsira mhuri yeZimbabwe zvakatanga makura zvakadii muine makore mangani? Ndakaita 15 years kana ndichitaura dongo yakanga iri nguva yehondo. Ndaiti inini kana ndiri ndakarara ndaipuwa zvinhu zvaiitika zvandaiona ndakarara zvichibva kuhope. Ndikati ndoona zvakare ndaigona kuti ndichifamba vanhu vaida kunetsana neni kana kuzana neni ndaigona kuvaona ivo but ivo vasingandione. Vasingandione. Tozonzi amapesana nayo ngaida kuti kurwisa inini ndiye ndatozvorota kare. Ndatozviona asi vanhu vokenga vasikana kundiona. Ndaitoparadzana navo. Zvichiri kuitika here zvekuti vamwe vanhu vanogona kusakuona imuripo zvei? Zvogona kuitika zvakaoneka mukandosa chero ndakagara zvakaita izvi mukazondona ndiri panza mwoyo unoona ndakachinja chiso changu. Asi kuti musazoenda katoda mbotaura tese. Tiri kumbira kuti musaende. Aiwa ndisi kuenda. Asi kuti kutaura zvinoitika. Aiwa kutamba zvedu chikurukura kasekuru nemuzukuru. Saka madaro muchirota mune chimwe chiroto chamakaita here chekuti chamuchiri kurangarira muchiri kukura ipapapo pachiratidza kuti pane zvinhu zvikuru zviri pamuri? Ndinorangarira. Ndaiti nini zvandiri izvi ndakanga ndisingazvide. Ndakasvika ngoti ndisingazvide asi hapana chandakagona kuita nokuti kugarwa nemhepo unenge waita semunhu anorasika njere pamwe pacho kuti unenge wane dambudziko rekuti ringe asina anorinzwisisa kunze kwokuti iwewo ndounenge unogona kutozvinzwisisa. Ndaiti kana ndakarara ndaigona kurota kuona vanhu varume 4 vana ini ndinenge ndiri mukuru kuvanhu ivavo vakapfeka machira matema sezvandakaita izvi. So poitwa matare achikurukurwa ndakateerera zvinhu izvozvo zvino nhasi zvinhu zvandinongoona zvichingoitika muupenyu wangu kureva kuti ini ndinogutsikana kuti mhepo yakagara pandiri yakazodzwa pandiri. Mazviziva ipapo muine makurota muri kuma 15 years ikoko urongwa hupi hwakazoitwa kuti zveshuwa zvichiombererwa kuti zvitange basa? Zvakanakai. Ndakazoti ndabva ndati kure hondo yapera ndaamunhuwo ndapedza chikoro ndakatanga kufamba munyika ndichitenderera munyika ndichingoitawo zvandiri kuizva zvaingonzi ndiite panguva iyoyo. Mega zvenyu musina kutumai? Ndaingogarwa ndikanzi ndinogara mugomo ndondogara mugomo ndandorara musango ndondorara musango ende ndaitozwa kuti ndikarara mupaka ndaitose kuti ndatorera munhu andogona kuurayiwa ndiri asi ndikarara musango ndorara zvakanaka. Ndikafamba ndikaenda kana kune vamwe vanoita zvematara avo vaigona kuti vanogona kutsanangura pandiri asi vakenga vasina kuberekwa vane ndaona kuti kana vakenga vautsanangura ivo bva wanziwa hauitire matare enyu uri mudiki. Saka mataura zvekuti mamuri zvaitika zvimwe zvacho zvakatanga kuitika muri munguva yehondo. Pane here zvamakamboratidzwa nguva yehondo zvakafanana nekuti vasina mabvi vari kuuya? Izvozvo ndaizviona kutanangurai zvimwe zvakamboitika. Ndaitoziva kutoti inini kana dai kuchinzi kurikurira pfuti nhasi makomberedzi nemasoja vari kusangana ndaitozviona. Ndaigona kuona chapungu chiri mudenga ndikaona chapungu ndozoti nhasi kwakaipa kuti chinobva chinobva chetu chikaona chofamba kwachiti kusarisa ichienda so kwachiudza kuti nhasi kwakaipa kana pamunenge muri imimi surukai. Izvozvo ndakaona zvichiitika izvozvo. Mambotaura nguva yatisvika pachirongwa yekuti pane masoja akambosvika akarova vanhu muripo tsanangurai zvekare nyaya ndizvozvo. Ndakati ndiri pane mumwe musha munguva yehondo ndabva ndapuwa ndanzi chienda munogeza ndaisiwa mvura muchinji house. Ndaisiwa mvura muchinji house ndangopinda muchinji house nguva diki sati yakoti sandamutanga kugeza mvura yayo mushando wendiri wakabva wakombwa nemasoja. Wakombwa nemasoja vanhu vakarohwa mudzimba asi inini ndakaenda ndiri kuchinji house ndamira handichazunguzuka mva ndakamira masoja akara vanhu kusvika abva musha imomo vakaenda ini vandasarwa ndanga ndabuda kuva kuti rekenge riri simba remhepo rakada kuti vasauye kwandiri zvidai ndakafira ipapo dai vakandoona. Vasati vauya makamavaona here mumweya? Kuwepo ndakaenda zvoona
Saka makaudza here vanhu kuti nhasi kuchange kwakaipa? Zvimwe zvisingataurike maningi kuvanhu nekuti ukaudza munhu ane mafungira anoita matoro anoita asi iwewe kana kwangaudzwa iwewe ndiwe unotoona kuti zvandaudzwa ndizvo zvabuda zvakadai izvo unenge une dudziro dzako hongu. Tauda chiti kubva ipapo makafamba mitunhu nemitunhu mukagadzirisa nyaya yakanga isina kumira zvakanaka yemukombe wemvura. Maisikotaura namambo ari kwamasvika here ikoko kuti ndauya panapa ndafambira nyaya yakati kana kuti iwo ndo vaikudaidza maifamba sei? Vanhu ava ndikenge ndisingavazive ndikenge ndisingazive vanhu ava asi ndangoiswa pamusha wandisingazive mazwi obva asikotaurwa vanhu vasikotaura nemhepo ipapo obva vumurisi wedu mukombe wemvura takaupiwa asi tenge tisingauraya madzisha ariko havachatikuudza tisashandise mukombe uyu tichiita kuti nyika dunhu ramambo rino riite mvura tetakuita zvekuti musha wedu bedzi isusu tidye kuti vangoita zvekuti pachimana chavo panharaunda vayo ndo painaya mvura kuti kusvika ndasvika pamisha iyoyo ndovati aiwa shandisa mukombe zvamanga muchiita ndopa makaona mvura yakutanga kunaya manhairi ayakuita izvinezvi ndikasvika kwarwizi inini zvikanzi mambo mauya takaenda kumapostori vafemberi tikaenda kumwanga tikaenda kumondoro asi hatina mhinduro yatati tawana asi zvomauya taakuti taane mhinduro kuti kubva gore ndakabva kuna kwarwizi mvura yakatanga kunaya zvakanaka asi kuti dambudziko rekuti vana vari munyika vachaziva vagone kuziva ndodambudziko repanyika. Tizivisei kasekuru toita sei kuti mvura irambe ichinaya makore ese nekuti upenyu hwedu huri mukudya kudya kunounzwa nemvura tofa here sekuri muchiziva zvekuita? Kwete vanhu havafe nekuti chero dai ndikaona kuti vana havana chavanoziva ini ndinoita zvandoita mvura yonaya handina pandakamboregedza kuita izvozvo asi pandakata nevanhu vakatona nyika yese ikazara mvura ikanaya asi vaona kuti kana vakuita zvinhu vamwe vacho havandidaidze vada kuti ndiite zvekuva kwenda kwavari kunovapfugamira ini hazvigone kuita nekuti ndini mambo ka nekuti ini ndini chaminuka ndini mambo kuti vanhu vanouya kuzopiwa mazwi kuti charema munyika ndichakati mhepo yevaudza zvokuita vanhu vopona. Zvino vatungamiriri venyika vanozviziva here kuti muriko kuti tisaite zvimwe zvinhu zvinenge zvechirungu kuti mvura inaye handizoti inenge inonzi chiko hamenonzi cloud funding here kana kuti inonzi chii handichinatsozi cloud seeding vanhu vane zvimwe zviri kuitwa zvechirungu kuti inzi mvura inaye imi muripo sekuru? Vanogona kuzviita zvavo asi ndoti hazvinyaisi mvura chionesa mvura isimba rekuti chinonzi chaminuka imvura kuti handingati ndini chaminuka mvura isinganayi munyika kwete nekuti chaminuka anonasa mvura kuti vanhu vadya chiguta hongu izvo zvavanokutedza zvechizvino zvinezvo aiwa ndo zvavo izvo asi vanhu vakatedza zvinodiwa mudunhu rimwe nerimwe rega rega vatora murayiro inodiwa munzvimbo kwati mvura inonaya vanhu vachiita mukoerera vachiita zvipo munyika mvura inonaya munyika. Tinotenda chega tidzoke kune basa apa tangoti mudzidzise mhuri yeZimbabwe nhoroondo yekwamakabva nepatasvika yezvinezvi uye nekuchenjedza kuti tichienda kumberi uku kuti mvura tirambe tichiiwana tinoita sei. Iye zvinezvi taakupinda munyaya yebasa ramuri kubata rekuyambutsa mhuri yeZimbabwe vanorwara nevari kusangana nezvibinga idzo mukati meupenyu hwavo. Yandikada kutanga nayo pane basa ramunoita inyaya yanetsa sekuru nekuda kwekushayikwa kuri kuita mabasa vanhu vazhinji vave kubira vanhu uye nekubirwa simba ravo. Imi zvakatanga sei zvekubatsira vanobirwa? Zvakanaka. Kana munhu akanga abirwa ini ndakapiwa gwenzi rinonangana nevanhu vanenge vabirwa kuti kana munhu akanga abirwa munhu abauya adzore zvinhu kana kuti aone zvinomuwana kana aona zvinomuwana akarwadziwa kuti anodzoka otaura kuti ndindakaba kuti izvozvo izvo ndinozvikwanisa asi zvinokwanisa chero vane midzimu isingabude akaya pano tomuburitsa mudzimu wake chero ane ngozi akaya pano ndodzinga ngozi iyoyo kana ndadzinga ngozi chinoitika chika munhu adzinga ngozi ukadzinga ngozi pamunhu pakuya mudzimu worudzi rwomunhu iyeye zvakoti ngozi waidzinga. Vamwe vanotika kuripa ngozi haidzingwe asi kupedza ngozi weiripa.
ichokwadi kune ngozi dzinonzarwo asi dzimwe dzangozi dzakare dzisisina vapenyu vanofamba vakadzitadzira kuti dzinobvuma kusudurudzwa choda kuti kuoneka kuti ngozi ingozi yemhando ipi haisi ngozi here yazvino kana kuti yakaneta nekudya kuti imwe wose kana aya kare yakauraya kare yakatsiva kare kuti yangozi kuti iyo pachezvayo inogona kutendera kuti idzokere kwayo kwayakabva. Munozvikwanisa izvozvo? Zvinokwanisika izvozvo. Hatidzokerei kunyaya yembavha iyaya. Mataura kuti anorwadziwa. Ndeapi marwadzirwo anoitwa munhu anenge aba ina andibira foni yangu, andibira laptop yangu, apinda mumba mangu atora zvinhu nepawindo akabuda, apinda pamba pangu atora motikari. Munhu iye chii chinoitika kwaari kuti agone kuzokutsvagai? Munhu iyeye kana aba toti aba chaaba anogadzirwa kuti anogona kutsva miri wake, anogona kunzwa miri achirowa mambama achirowa asingaoni kuti ari kumurowa ndiani. Anogona kuona kana kuti kunzwa kunge mudzimai make muri kutaura mazwi ekuti dzora zvinhu zvangu kureva kuti anogona kuita izvozvo. Anogona kana ari aba zvinodyiwa anozvimba dumbu. Zvakawanda zvinoitika. Anogona kuzvimba dumbu. Mumwe anogona kurasika njere nekuti anenge aba. Anogona kupenga zvikutokumura hembe kunoenda kutoti chikafu chekumarara. Anoita izvozvo. Kana munhu achinge abirwa foni yake yakabirwa inoita $80. Saka kuti munhu azowana foni yake idzoke zvinonyanyudya mari yakawanda zvakadiko seko. Zvakuenderana nekuti iye pachake chinhu chatorwa chine vharu yakadii. Kureva kuti kazhinji kana chinhu chake chisina vharu yakareba iye haabhiso pfuma yakareba. Anobhiso zvinoenderana nechinhu chake chatorwa. Ngatiti ini ndabirwa laptop yangu, munhu apaza mumotikari abva abuda nelaptop abva amhanya, munotori nemadocuments angu ekubasa, uyu munhu ari kumhanya nekwakachida unotengesa, ini ndiri kutambudzika kuti basa rangu. Munhu kana achinge auya kuno ashandirwa zvinowanzotora nguva yakadii kuti munhu amubira atange kupenga, kurasika njere, kukwenya kupiswa, zvinotora nguva yakadii kuti adzore zvinhu izvi? Ipapo rega nditaure nchidai. Zvinogona kuzotora mazuva akawanda. Dzidzisai, ndiri kudzidza ndosaka ndiri kungovhunzawo nekubvunzira. Kuzotora mazuva akawanda. Zvinogona kuzotora mazuva akawanda nemhaka yekuti mushonga unenge uchikuwadza munhu. Mushonga unenge uchitoenda pamunhu. Akabauya. Uchitoita mabasa awo. Nokuti kana dai wewe ukapiswa iwewe unoona kutadza kurara. Asi ndomboshirira kuti ndiregere kuenda kuna munhu wandakabira. Unogona kushirira kwemasa 2-3 asi richine unenge wakutsvaga munhu. Nokuti pambacho unenge usagona kudya. Kuti kudya unogona kuramba. Kuti wewe unenge wakurwadziwa. Kuti azvitore nguva yakareba. Kuti zvinoshandwa zvichitarisa kuti mudzimu unenge uri pamberi, vaCHAMINUKA vanenge vane masimba avo, mushonga une masimba avo. Kwa zvinhu zviviri zvinhu zvakasangana. Kwa kuti zvinhu zvinokuita kuti zviite kuti munhu akwanise kuona kuti munhu akambira ndiningi. Iyo wachona abirwa uya kana achinge abata mbavha yake ndiye anodzokerwa nemunhu here kwaari, kana kuti munhu anobva atoziva kuti munhu akandigadzira nsekuru CHAMINUKA? Haagoni kutanga kuuya pano nekuti munhu ateti ndashandira uya anenge ane dupo rake nemutupo wake nedzinza rake, kwakuti kwaabira ndokwaanoenda nekuti ndokwaanoona kuti wedu we waona ndatambudzika pano, ndauya panapa ndindakaita chakati pamusha penyu. Kureva kuti uya anogona kuzviramba kana anogona kuzombozviramba oona kuti munhu ari serious here, atiti ndopaanogona kuzomunza kwandiri. Anogona kuti kana agonza kwamandiri kwakuti ada kuti ndichioronora kuti zvimwe zvaitika zvakazvi uyu pari zvichiregedza. Hazvigoni kuti vasunungura nevari tuyu. Hazvigoni. Anotoya panzi musunungure. Hazvigoni nekuti andigona kumba mushonga kuti aoronore ikoko ega. Sekuru chero munhu akabirwa motikari inodzoka.
taitamba raundi mwedu ndobva atora mari yechimbadzo ndobva aenda nayo kwete yechimbadzo mari yataitamba raundi ndobva aenda nayo inodzoka mari inodzoka nekuti kana ndakatarisa munhu wega wega ane mutupo wake mutupo zvakanaka kuti vana mukanya vanoshavira imimi kuti imini mhuri yenyu nevemutupo wenyu vagowana cheuviri pamuri kuti vana mukanya havachenderi kuti pfuma yamashava imimi idyiwe nevanhu vasara na mukanya havachenderi kuti pfuma yamashava imimi ingotandazika isina kutandazika inofanira kuparira kumutupo wenyu kuti hakuna mudzimu unobva kuti mwana wavo adikitira raerera ongotorwa pfuma yanga aunganidza ongoti mudzimu unotendera kwete zvino kana vari ana mukanya vari ngofamba vamwe dzambavha vamwewo vabva vabirwa nekuti vakashava zvinhu zvavo pane chinozobuda zvinokuti vadyaka vari ana mukanya navabira mumwe mukanya aiwa zvinoita izvozvo nekuti ana asekuru venyu vakasiyana because munhu una asekuru vako una ambuya vako uyu ana asekuru vake ana ambuya vako vane mutupo yakasiyana kuti ndo panoti manje pasiyani kuti iwe uri kuchema wakanangana nemutupo wako une dzinza rawo nekuti anasekuru vako havazive vakubira kao chero akaita mukanya asiri imba yako mudzimu yako inogorokisana nemunhu iyeye because akatopamba chinhu chako iyoyo. Ungatiti munhu auya ane kwamuri imimi ihama dzaona kuti mumba mavo mumhuri mavo mune mwana ari kupenga kana amai vari kupenga kana baba vari kupenga asi havana chavakaba vanhu iva vanobatsirwa here panapa? Vanhu vakarasika njere ndobatsira pano, vanopenga vaya ndobatsira pano. Achingosvika pamusoro pangu apa ndinobva ndatora rusoro rwondogumira mushonga wangu ipapa iyo bva darika achipinda munomu ndomurova nemushonga wangu kumeso anobva akotsira paanokotsera paye panobengenuka nepenyungu yatenda. Musantaura ndikutaura zvandikutaura pano zvandinogona kuita. Sekuru zvinoitika here sekuru? Zvinoitika zvokuti ini namukanya tikambonotsvaka munhu watiri ngoziva kuti ari kurasika njere hatina hedu mari toti kuti sekuru gadzirai munhu kuti nyika ibvume munotitendera here? Ndinogadzira. Sure. Isaida hatina mapadza ekuzokupai asi techida kuona kuti zveshuwa sekuru makapenga. Kana akange apona iye nama dzake dzinofara. Dzinofara. Vatadza nekuzobata kuti mwatibatsira hama yedu tetadza kubatsira. Aiwa vanobata ipapo mandibata. Achaminuka mandibata ipa mandibata. So ngatiti iye zvinezvi Zimbabwe ino kutaura kwatiri kuita iyi takambotanga tichinzwa chingonzi munjolo takazopedzisira tozonzwa rukawo takambonzwa kuti kune rukawo rwebanga rwokuti unopa mukadzi wako muti vhara banga kana achinge avhara banga kudai so zvinoona kuti chachaya akazoita zvaanenge aita anogona kubatwa aine murume asiri wake kana kuti mukadzi asiri wake. Imimi munozvigonawo here zverukawo izvo? Izvozvo ndinozvigona. Rukawo ruri pakasiyana siyana rukawo. Tsanangurai tinzwe sekuru tiri vazukuru vazvino takazvarwa independence manje nyika yawana kuzvitonga kuzere tidzidzisei kuti tatoziva chaiko mukaona kuti chiya kwamuri kudai so tinenge tinoda kunatsoziva kuti zvinhu zvinoitika here kana kuti madhirama. Izvozvo zvinoitika. Kune rukawo rwebanga ndo rinovharwa banga wovhasa momwe banga rako haucharivhura. Tiri kuti kana dai mukadzi wako akagara nemunhu akangosangana nemunhu bedzi munhu iye abve paari kusvikira watsvagwa iwewe. Kune rukawo rwakati runyoka rwokuti mhuka yake yemukati inopinda mudumbu. Kana apinda mudumbu akasataura kuti ndozvaakaita kana kuti anofa. Kune rukawo rwechipande rwokuti ndova inotamba. Asi zvezvirwadza here kana kuti kungotamba zvapo? Zvezvirwadza anenge asikatomborara munhu iyeye. Kune rukawo rwemujuru rwokuti anenge achirumwa sanorumwa nemujuru. Anenge achirumwa pai? Panhengo dzake, panhengo yake ichirumei. Anenge achirumwa chaizvo chaizvo kuti anga achitorumwa chaizvo kusvika anotorumwa zvokuti anotadza kuita kana kudzikama. Asi kunorasa mvura anenge achiita? Anoita zvakasarika achirwadziwa futi nekuti panenge achirumwa panenge achibudisa weti neropa. Kune rumwe futi rwamusina kutsanangura? Kune rumwe futi rwatoti rwehove. Ndokuita sekuru sekuru asi panapa tinobva tadzidza pano rwehove runoita se? Kune rukawo rumwe rwehove rwokuti kana munhu akaita izvozvo futika
anenge achichekwa so pai mudumbu make akanonoka kuwana anompinginura munhu iye anofa zvakare. Koita rimwe rukwauro rwokuti mukadzi kana kwapiwa mukadzi chero iwe ukafa mukadzi akasapiwa mushonga murume wega wega wanorara naye murume anofa. Zviri kuitika sekuru mabata imwe nyaya yehombe tinotozviona munharaunda dzatigeredzi kuti mukadzi uyu murume wese asangana naye anofa. Munhu manje angazive sei kuti ndakasiya ndaiswa rukawo? Vanozviziva vanhu nekuti wakati wata murume afa woenda pane mumwe murume ubva afa, asi nyari pakuti munhu anenge achikuti handina basa nani nazvo hatiti. Asi kana iye anenge atarukwa ngorekorerwa ndiye anenge kuti iye pache zvake abatsirwe akanzwa kuti nyama zvandikudzwa izvo hazisirizvo akaenda kumatare tomubatsirazve tomubatsira. Saka imi munoti munhu auye ari ega here? Indouya ndiri ndega mukadzi wangu asingazive, kana kuti mukadzi wangu anogona kuuya ega asingazive, kana kuti munokurudzira kuti uye tese? Pamwe pacho pane zvinhu zviviri. Iwe wakapoya wakakanganisa kumukadzi wako ende mukadzi wako paanoziva kuti une zvakaitaka anozoti tsvatuwaro anogona kuramba kuti nhasi wasangana naro kwakuti anogona kuramba, asi iwe uchirwadziwa kuda kurarama kai kwakuti awe anika kuti mukadzi wako aramba kuuya panapa saka handikubatsire kwese handaro ndinokubatsira. Kuramba kune chimwe chinhu chaari kutorambira, anenge achitoziva kutoti zvangu zvakaita uye anenge achizoziva kuti ndikaenda uko ndakuzodziviswa kuita zvandagara ndandiri kuita ndiri ndega muchiwandi. Vanodaro izvozvo, zvinhu izvozvo vanodaro izvozvo. Asi chinodiwa manje kuteedzera zvinhu zvinodiwa. Kana munhu auya kunoku kuti apuhwe rukawo zvinofambiswa sei? Izvozvo handinga zvitaure pamhepo kuti munhu anopuhwa sei rukawo, asi ndinoti izvo zvinozvikwanisa kuzviita. Ngoda kuti munhu angauye kumatare kwasekuru kana angoona kuti mumba make hamuzi kufamba, asi kuona iye ndiye asiri kuona kufamba kwemumwe wake zvakanaka, kwakuti iye ngauye kumatare munhu iye tomugadzirisa. Mukadzi kana murume anogona kuuya vanotouya vakadzi vanenge vazogadzirisa imi kuti musapoeka kuti urambe uri pari. Sana iwe usingagadzirise iwe ndonogadziriswa kwakuti iwe unoita zvinoda uyu iwe zvako wakunozviita. Kana ndagadzirwa nemukadzi anogadzira kuti ndiite sei inini murume kuti andibate, urambe uchimuda ndomupfuwira ro zvakafanana. Kana wagadzirwa kuti wewe ukabuda kunze wewe usate bonde, kana wapari uita bonde kwaarika zvakanaka azoti munhu ndewangu hakuna wanoendawo. Saka zvakanaka izvo vamwe vanenge vachiitika uroi nedzimwe nguva kazhinji kugadzirisa mba yako kuda kuti kuda musha wako. Vamwe vanoti adyiswa zvake akadyiswa akadii aiwa munhu aigadzirisa musha wake. Muri yeZimbabwe tiri kukurukura nasekuru CHAMINUKA vari kutidzidzisa mabasa avanobata ari ekuti mhuri yeZimbabwe ive neuraramo hwakanaka, urwere hunopera, kupenga kunopera, kugadzirisa dzimba kuburikidza nerukawo kana muchifungidzirana kuti mumwe wako haazi kufamba zvakanaka. Iye zvino zvikaitipfuurire mberi zvekare nehurukuro yedu. Sekuru kana muchitiwo raiti muri kugadzirisa dzimba, kungogadzirisa dzimba patisati tataura nyaya dzerukawo nenyaya dzekuti murume asungwa nemukadzi wake kuti nhengo yake ingosumuka kana akumba kwake chete isasumuka iro. Zvimwe zvamunoita imi vematare takanangana nedare rasekuru CHAMINUKA rekuti kuroorana kuve kunosvika murufu tachembera toone zvizukuru tiri pamwe chete. Izvozvo kudo zvinogadzirika nekuti ndinozi kubatanidza kuti vanhu varamba vari pamwe chete vasate kwake kana rumwe kunonzi kubatanidza. Izvozvo ndinokwanisa kuzviita. Right, kuripo pakuti isusu tambenge takabatana muvenge ndobva azopinda pakati pedu, murume ndobva atorwa neyati yakunzi Smero House, kana kuti mukadzi abva atorwa nemunhu ane mari. Izvozvo munokwanisa kudzora vanhu ivavo here kuti vadzokere pavakatangira vari vachitaurirana kuti handimbofa ndakakusiya? Ndinokwanisa kuzviita izvozvo nekuti zvimwe zvinokonzerwa nemweyo tsvina mumadzinza mevanhu. Taurai sekuru, taurai. Kune madzinza roga riri pano panyika panapa, hakuna noti dzinza rangu hakuna munhu akafa asina kuroora, hakuna noti dzinza rangu hakuna munhu akafa asina kuroorwa.
zviriko kunotona makafa vasina kuroora makafa vasina kuroorwa zviriko kwati vanhu ivavo mweya yevanhu ivavo ikabata pamunhu inomitisa izvozvo kwati mweya kana zvimwe zvava zvikunzwa kuti tinoteta kusubvisa mweya wacho wobva vanhu vodzokera pane mweya wakanaka nekuti mweya wacho ukade chinhu chakanaka mweya wakaipa fanira kana mweya wacho kutenga nobaka mweya wakaipa mweya wekutenda kubhawa mweya wakaipa mweya wekuti ponda mweya wakaipa hausi mweya wakanaka mweya wakanaka nokuita zvinhu zvakanaka zvakafanira kuti mukadzi anorara achiita bonde nevamwe vanhu vaasingazive asi murume wake akarara parutivi naye kana murume wake akuda kumubata obva avhunduka oti usandibata ndo mhepo dzacho here dziri kuwanikwa idzodzo ya izvozvozvo tinoda kuti pane mhepo dzinokonzeresa izvozvo zvakare dzeitisa izvozvo koita vamwe vanenge vaine mishonga inonzi gondowaturukwa nekuti vanoshandisa vakadzi vevanhu vakarara vachishandisa mushonga unonzi gondwa mushonga iyoyo muno munyika yedu munomo ukauya nevanhu vechimalawi ndovakane mushonga iyoyo munomo vachipa vanhu vanenge vachiwirana kamasaurasauri wada saura wechimalawi oti nawe soko mukanya una gwenzi randinareri unopedza vakadzesa munowesa unongoda unongoita zvaunoda paari kwakuti iwe unoona kuzvide ubva wapiwawo kwakuti ndokuwanda kwaita mushonga iwoyo muno muzimbabwe asi wakana vanhu vechimalawi vane vanhu vaneza mushonga wekondo waturukwa asi munopinginura here ndopinginura kune varume vekuti kana akangosvika pamudzimai wake kana akuda haana uko haana hake akamuroya asi anongoti akangosvika pamudzimai wake anongoshaya shungu izvozvo pane anenge atogadzirwa kozi hakusi kushaya shungu kuri kwega anenge atogadzirwa kuti ashaye shungu nokuti haungati une munhukadzi wanaye nekuti mukadzi iri kuvaka kuti kana ukaona mukadzi unofanira kunzwa kuti munhu wandaona uyu unofanira kupisa muviri kwete kuti uibva watotonorwa zvakuti unenge wakatogadzirwa zvimwe zvinokonzerwa nekuti mumadzinza matokurira tiri tine kumwe kuvengana kwatoita muukama kusingadudzirwe kusingaratidzwe pachena mumwe hadi kuti iwe ugare nemukadzi mumwe ada parasi kushandisa iwewe kwakuti iwewe unofanira kuti zviri kuitika panyama yangu pati zvichitonzwa nemumwe munhu ari parutivi pako wausiri kuona kwakuti kana ukasafamba manje zvamba zvichingokunetsa kuda kuti iwe ndoramba uri panzvimbo muchiti usingagoni kuita musha wako mukadzi kana ari munhukadzi angakurumidze sei kuziva kuti inini kufinhikana kwandiri kuita nemurume wangu zvinhu zvinoratidza kuti pane chiri pandiri kana kuti chiri pamurume chiri kudzinga mukadzi angakurumidze sei kuona masainzi ekuti pane mhepo iri pakati pedu kana kwangu kana kuti kwemurume zvakanaka izvi ndakuzvitaura nekuti mhaka yekuti munyika mazuva ano hamusisina vanhu vanorayira kare munhu aiti kana ane chinomunetsa aenda kuna asekuru kuna ambuya kuna atete unogara navo pasi achivaudza chiitiko chiri kuitika paari asi vamwe manje vanoti atete havachaita vamwe vanoti ambuya havachaita vamwe vanoti asekuru havachaita vamwe vanoti asekuru muroyi vamwe vanoti atete muroyi vamwe vanoti ambuya muroyi kwakuti havasisina vanhu vanogona kundo vanotsanangura akatsanangura kumunhu mukuru anoti apa musukuru apa timbofamba apa tione kuti tingapaite sei nokuti zvataura izvo hazviwa zvoitika nokuti anenge akurayirwa mashoko kuti iye afambe atsvage kuti agadzirise kuti asaramba achiita zvinhu zvisina zvonyadzisa nekuti ushanya nemwako zvinoshaura kuti mwako musaende mberi kungatiti ambowana hanya yambouya obva amboti karamata ari pakati yobva yangoti zi murume aizvozvo mane ndichitini kuroyiwa zvo rangu gura kuti kuroyiwa kana kuti ane zvauya mupfungwa make munhu iyeye zvamuvhiringidza zvava zvamukanganisa kuti aperere panzira kune kuperera panzira kwokukanganiswa kwozoita kungotiwo munhu kana ane stress sekuri hanzi stress chaiche iri kuita kuti zvinhu zvivare ndozvatati kana munhu aine zvinhu zvamukanganisa pamwe wafunga kuti mukadzi wandiri kutamba naye uyu ambva nguraremo munhu womurume kwoti iwe unobva watodzingira temperature yako haicharamba yakakwira atiti kauti munhu wandiri kutamba naye uyu handichatsomuda kuri kwati temperature yako inodzikira asi zvimwe zvinhu zvikonzwa nemhepo zoti musha wako uputsike mba yako iputsike sekuri munhu abirwa mari yake taudzokera kunyaya yembavha ndoiri kunyanya unetsa mazuva ano munhu abirwa mari yake yakawanda iye atosara asina kana sendi rekuuya kumatare anoita sei munhu iyeye anobatsirwa here chazvinoita manje
ipapo munhu anofanira kugona kuti auye apinde matare akapindwa matare zvaita kuti nenyaya yake inenge yakutakurika zvino anototsvaka basa redare nekuti zvikobuda nekuti basa hari ngoitwa bedzi nekuti ndiri kuriita rofanira kuti ritangire kumhepo iri pandiri. Mhepo yatanga yaona muno munhu handiudze matambudziko ake, munhu ane sabata rake rematare, mhepo yogara pandiri ndoyotaurira matambudziko ane munhu, iye munhu otoita kuti nyaya ndanga pano zvindiyo chikwadi ndiyoyi. Handite zvokuti munhu anozondiudza kuti andikuya pari kuya pana apa pamuri ane nyaya yakati ndoti ayo ndo matare kwete. Munhu anouya pana ndisingazane naye matare yake oitwa nyaya yake yobva yabuda pachena. Kana apo nyaya yake yangonobezwa naachaminuka kwati munhu yeye anononyorwa naachaminuka. Zvasiyana nekutaurirwa. Handitaurirwa matare kwete. Chandinoda kuti munhu apinde matare ndochinhu chinokosha. Izvo zvinobva zvaita kuti munhu abate chokwadi yokuti sekuru ava ndivazive, havanambobvira vandiona, kumba kwangu havakuzive, asi zvavari kutaura zvinoitika muupenyu hwangu. Rikatiwedzererapo munhu anogona kutadza kugara zvakanaka mupanendo yemombe yomai. Handiti atadza kugara mupanendo yemombe yomai anenge asingazive. Kwati akangoskondotaura inini ndingotiza ndikupe mushonga wokunogeza jambo haribve. Nokuti akanofanira kunge achinzi abvisa mombe yomai, fanira kuti audzwe kunzi bvisa mombe yomai ndori kudiwa, bvisa mombe yechizwa ndori kudiwa, kuti iwe ugone kurarama zvakanaka. Pozichirarama kana kurarama kwomunhu kune nzira dzoita kuti vanhu vararame zvakanaka. Zvii zvakaitwa paukaberekwa iwewe nababa vako kumhuri kwamai vako vakadisei? Hapana. Kwagana vasina kukatarisa mwana akakura mushokwa naasekuru kwasekuru, kana mwana kuti handisi vabereki vangu, dai ukamaona uchindoona mukadzika unokosina kuwana mukadzi wawana dambudziko. Sorry muri weZimbabwe wakawanda unenge wawana dambudziko. Papi ndipo kuti wawana dambudziko sei? Mwana iye ane zvizhinji zvakashuta maari, ane kudzidziswa kuruzivo rusina kupinda maari, nokuti aingonza hatinei naye. Kwati ukamutora kudai kuti uzomugadzirisa, hayi anenge aibva kare. Uye kwautasa munhu iye makuriro anenge akaita iwayo kuti wozonatsogara zvakanaka uye naye hazviite, nekuti makuriro akaita anoda kutanga aripirwa kuti iye musana dzake kurerwa kwakaitwa dzipere, kwati anyaya kwati makwanisa kurarama zvakanaka. Tiri panyaya yekurarama zvakanaka ipapa, tine madzimai mazhinji ari kufamba achirwara vasingatauri ndo zviri kuitika, vachiteera kasingaperi. Vanhu yavo panapa ndinorapa. Munhu akauya panapa aiti ari kuteera kasingaperi ndinorapa. Ndinomupawo mushonga ndomupawo kuti achimbotora mazuva maviri zvinhu zvatopera. Zvinhu zvatopera. Nokuti kana munhu iye akachengeta zvichiitika izvozvo paari, iye ndiye anenge achifa, nokuti iri ropa rinenge richitobuda maari. Anopedzera achenuruka, ropa rasudzwa ramvura. Asi kana akauya tomupa mushonga watomupa waanodya, zvokuti akangodya ndikana pamarano akanokana pamarano zvotopera, ropa rake akutodzokera panzvimbo yake. Nokuti zvimwe zvazvo kuti vaende varamba vachiteera, vamwe vanoroyana vakadza kuti uyu mukadzi anodiwa nemurume wake dzandimuroye, kwai kana varamba achienda kumamipizika murume wake anomusema. Handiti kwati anenge aroyiwa, mumwe anoroyiwa kunzi anodada, anoroyiwa iyoyo. Handiti haadi kutaura nevanhu, anoroyiwa munhu. Kwati zvinoita kuti munhu aroyiwa zvakasiyana siyana, pane zvoti zvakapoteredza munhu zvakati wandei, ari matambudziko ari muvanhu. Kungatiti kune madzimai anorwadziwa panguva yekuteera yatiri kutaura imwachete, pane madzimai anorwadziwa zvakanyanya panguva yekuteera iyo, aminoti ndo nyaya inonzi jeko iro, aminoti zvakafanana here, pakamira sei papa? Iro rinonzi jeko. Kana munhu nguva kana ari munhukadzi kana akuenda kumazuva ake anorwadziwa zvakanyanya mudumbu, muchimurwadza zvibata nepakuvhu, rinonzi jeko. Jeko iroro kana munhu akaramba ainaro rinomukanganisa kuti haagoni kuzoita mwana kana kuita mbereko kana kuita pamuviri, nokuti rinodisturba kuti munhu asate pamuviri. Jeko iroro ndinorapa pano richibva rapera achiita mwana. Zvati kana munhu akangonzwa kuti pese panguva yanoteera anorwara akakutsvaga isekuru CHAMINUKA zvake zvanaka, andinotomborapa zvitopera. Ijeko iroro. Kunewo varume, tapedzawo zvekumadzimai pamwe tichadzokako, kunewo varume vane misana yakaneta,
vari kunzi nemadzimai uko vari kungoita wejongwe vanobatsirwawo sei vanhu vakadaro? Vanobatsirwa vanhu ivavo. Vanobatsirwa, vamwe tinovabikira mushonga wavasingaza nezondo, toubika usura chikwata odya zondo racho iro, onwa supu yacho. Vamwe tinovatemera kuti musana usimbe. Vamwe vanenge vasina kuroyiwa, mumwe anenge aroyiwa. Handitika vamwe vanenge vasungwa vanzi nyama dzavo achisha simba pabonde kuvakadzi kuzviriko. Uyewo zvimwe zvakaizvo zvadanyanya kubatsira mhuri yeZimbabwe ndezvekuti mapirizi anonwiwa FM planning nevanopfeka vanonzi makondomu aya. Makondomu aya anojusa futi simba pauri. Asi vanhu havazvizivi. Vanoti ndikuchengetedza ndikutidzira kuti ndisaiti chirwere. Asi unoenda uchipera simba nokuti kondomu rinokupedza rudo. Rinokupedza rudo kondomu. Tiri kudzidza sekuru. Ndangoti nditaure kumhuri yeZimbabwe kuti izvinzwe. Munhu kana dai anopiwa mushonga unogadzira nyama dzake. Chero anopiwa mushonga unogadzira nyama dzavo. Kune zvimwe zvinhu zvokuti munhu ari kungorwara makumbo ari kungozvimba, kufamba hachafambe, kubasa hachakwanise kuenda, makumbo anogara achirwadza, kutema kutetena chaiko chaiko zvokuti anorara munhu achiuya. Ivavo ndinorapa makumbo, kuzvimba kwemakumbo ndinorapa achiserera, kuzvimba kwemudumbu ndinorapa dumbu richipera. Chero vakarohwa nestroke vaya ndinorapa pano vachipora. Kuone kukenza ndinorapa pano. Kenza dzakasiyana siyana, iya munorapa ndepi? Inoita ronda risingapore ndinorapa iyoyo. Munhu anofanira kuuya kwasekuru nguva ipi kuti nyaya yekenza? Nokuti tinonzwa kuti munhu anonoka kuenda kwasekuru. Akauya panapa ndaziva kuti ane kenza, ndogadzira mushonga wacho, ane wandaka kugadzira waanozora ipapo. Mushure memazuva matatu panenge patopera. Vazukuru, muri kunzwa sekuru Chaminuka kuti panapa vanobata zvirwere zvakasiyana siyana zvakawanda zviri kukutambudzai. Ndambokuudzai baba kuti chabata zvimwe zvacho asi hatigoni kuzvibata zvese nezuva rimwe chete nekuda kuti nguva ndo ine shanje. Asi regai zvinezvi nditi kuna sekuru vatitsanangurire tichivhara chirongwa chinechi kuti zvimwe zvavasina kutaura zviri kunyanya kusangana nevanhu mazuva ese zvamuri kubatsira panapa. Svondo hariperi munhu asina kuuya panapa ndezvipi? Nyaya dzevanotambudzika vachitevata vana vacho vanofa, vanhu ivavo ndiri kuvabatsira pano nekuti dzinge dzine dzinza mukati, urongwa mukati mamisha mavo, saka ndiri kuvabatsira pano. Imi munorombesa here? Handirombese. Asi munodzikinura akarombeswa? Ndo zvandinoita, ndodzikinura vakarombeswa. Ini handirombese pano. Ngatiti pane zvimwe here, pane zvese zvatakurukura sekuru Chaminuka zvamungada kuwedzera kumhuri yeZimbabwe iri kukuonai tichikurukura pachivhitivhiti chinechi? Ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe matambudziko ese amunofanira kuti apere. Uyai pano ndinokupedza matambudziko. Hakuna chinoramba kana munhu asvika panapa. Chero vanofunga kuti vane urwere hunonzi haupere, akauya pano ndinomubatsira anopora. Kana munhu ane shaviro huroyi tazviziva kuti ari kutipedza mumusha, rinogona kudzingwa here shaviro rokana kubviswa pamwana womumusha medu? Shaviro rinobviswa, ndopaye paanotsvaga hwai, ndonomukwidza churu, ndomusenzera ipapo akatasva hwai iyoyo, shaviro robva paari. Shaviro uroyi vazhinji havanatoriziva. Ishaviro kuti rikabuda pamunhu haritaure. Chero ukarirova, chero ukaridii haritaure. Charogona kuita rinogona kunyararidza homwe iyoyo yotoita sekunge yafa. Nokuti shaviro uroyi haridi kuzikanwa. Ipi haufaniri kubuda pachena? Harifaniri kuzikanwa shaviro uroyi. Kwati rinonyararidza homwe yapari kuti yobva yati zii shaviro uroyi. Zvakangofamba angabatwa nengozi. Kana abatwa nengozi, simba raanenge raamari. Ukaita zvekuti ari gona kutouraya iwewe. Kuti munotorwisana chaizvo. Kusvika ngozi ati uri murume ndakuona. Ngozi yoti ndakuenda. Motorwisana. Izvozvo panapa zvese ndoita izvozvo pano. Kuvazukuru venyu manje vari handimuri kuziva kuti vana venyu veZimbabwe vatekeshera pasi rose. Kune vazukuru venyu vari kuSouth Africa izvi kutaura kwatiri kuitawo.
kune vazukuru vari kuMozambique, vamwe vari kuAngola, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAmerica. Ivavo vanobatsirwa sei? Kana ndikataura naye ndinogona kumubatsira ari kure kuti kwaari ikoko arione mhepo yakanaka. Kana zvaanoda kuti zviite ndomubatsira. Nekuti ndiye ndawana zita rake nemutupo wake ndenge ndaanazvo, ndomuitira kuti iye kwaari zvaanoda zviite. Sezvamataura zviya zvekuti kana munhu akauya muno mudare renyu, ina handau kwanisa kuuya kudare kuno, asi ndiri kuSouth Africa ndinoda kubatsirwa. Munokwanisa futi kuita zviya muchitaura zviya zvekuti kana ndauya ima hamundiudze, handikuudzei dambudziko rangu, imi ndimi munotonditaura zvandafambira. Ndinokwanisa kuita. Iye ari iko kwari. Ndinokwanisa kuita izvozvo. Ndokwanisa kuita izvozvo kuti ari kwaari ndokwanisa kumuudza dambudziko rake. Muchitaura panhare? Panhare. Achibva ima panhare dzacho manonoka. Awa achapiwa. Aiwa nharandi chapiwa nhare. Saka todzisa pascreen apa. Dzagara dziripo. Aiwa, tinotenda. Chionekai mhuri yeZimbabwe muchipa mashoko enyu ekupedzisira muchirongwa chedu chanhasi uno, nepamwe patinotasirira pamungade kuti mhuri yeZimbabwe isare ichiziva marenge nemadare matare asekuru Chaminuka, uye kuti munowanikwa kupi muguta reHarare. Mhuri yeZimbabwe, inini ndoti vane matambudziko anovanetsa kana zvinovanetsa, uyai pano muzondoona matambudziko enyu anopera. Musati hakuna musati yaiwa zvazvicharapika, kwete, uyai pano muzosunungurwa. Ndiri kuti handina ndinosarudza munhu wese ndinomuda pano, nekuti munhu wese anokosha, nekuti munhu ari panyika. Chinonzi nyika vanhu. Kwanduti imimi mhuri yeZimbabwe, uyai pano padare. Pano pandinowanikwa kunoko, ndiri kuno kuHopley, pedyo naIvins ndo pandinowanikwa. Ndiri kuti uyai. Zviri kureva here kuti kana munhu akakwira mota kwaabva nako akasvika paIvins anenge asvika padhuze nepamunowanikwa? Anenge atosvika. Akasvika chero akati ndasvika ndiri pakati, anonotorwa ovoya pana panomubatsira. Vongu. Patine mamwe mashoko etichatavhana. Aiwa, ndinoti iwa yakwana. Mhuri yeZimbabwe, chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Idambudziko ripi ramuri kusangana naro mumhuri menyu? Kana kuti uri wega sedunga munhu unorara uchirota here uchiitwa bonde nevamwe varume, zvingave zvegondwa waturikwa kana kuti zvekurombeswa, ungave here uri munhu ari kurwara nejeko riri kukunetsa, ungave here munhu ane hama iri kupenga yaane makore iri kupenga, ungave here nemukadzi wako wausiri kunzwisisa mafambiro ako, kana kuti murume wako wausinganzwisise mafambiro ako, kana kuti murume wako akaenda nesmall house, kana kuti mukadzi wako akaenda nembinga ine mari uchida kuti adzoke. Sekuru Chaminuka ndo zvavanga vachikurukura kuti inini ndo zvandinoita, uye vasimbisa nyaya yekuti kana uchinge wauya kana kuti ukarova runhare panhamba dziri paskrini idzodzidzi, iwe hausiriwe unotaura dambudziko rako, asi kuti ivo ndo vanokuudza zvauri kuziva nezvimwe pamwe zvaunenge usingatozivi zvinoitika mudzinza rekwawaberekwa. Tatichiri musakasaka chinozvinzwira. Panhasi tinomirira pano tichiziva kuti imimi muchaenda kuna sekuru muchinotaura navo. Regerai kuuya kwatiri, isu hatirape. Endai kuna sekuru panhamba dziripo idzi. Vazhinji panozoita dambudziko rokufona vachiti ndingavaonesei. Aiwa, taisa phone number dzavo dzekuti mugone kuvafonera, musakurukure zvakawanda, vabvunzei kuti muriko here ndisvike, iwo uya wosikotaurirwa zviri kukunetsa. Musakurumidze kutaura matambudziko enyu nokuti munozoti drama, vana sekuru havaona havazive. Sekuru Chaminuka vanonhonga tsono, vakuudzai kuti vanonhonga tsono, vanogona kutokuudza kuti kumba kwako kwakamira sei, zvaunotoziva kana zvakaitika nezuro, vataura kudaro. Isusu tave kuti taakugumira pano. Rambai muchisubscribe, rambai muchifollowa, nekuti ukasadaro iwewe ndiwo unorasikirwa, nekuti nhasi hausi kurwara asi mangwana uchazenge wakurwara, ndipo unosangana nevhidhiyo yakaita saizvozvo. Asi kana usina kusubscribe kana kufollowa uchazoona kuti unorasikirwa nezvimwe zvinhu zvakawanda muupenyu. Kushora hunge usati wasangana nedambudziko. Zita ndonzi Silvester Tafumane, ndakamirira Brighton Kumbodeti, ndinoti chisarai. Ndisaziva kuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipanzira semageto youth,
pagwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.